song 3 chikoro mapisi chorus verse Sawa mnetani letwa expire taurisa kakuta usaite expire awuite one guy from location ayo abansisire location ndagayo kuma flats all from right kuma flats I'm not guy from kuma flats ngoma dzakuda calculation kunge madatsi andidzi short kunge murwi wemashatsi ndiri PART kuita kunge mapatsi kubva nhasi chingoma ndechanhasi pachirungu toti today takadzidza mukrasi ungava muzivi wemasasi kana mugoni wemasasi kunoningi anotaura sasi naMr Fantan ndazati wanapokadaro wanapokadaro aina ndombodaro kupapana kadaro ndakasiya pakadaro parimuwe akadaro akasiya pakadaro zandinyepre zvakadaro all right ndingaite zvakadaro get a crown to the fullest namo kubvunza zita rako chero unonzi zita rangu chero ndinonzi Tapatswa Daka nogara upi ndogara kuwadzana extension shuwa taura chokwadi zvemashuwa kwawakurira kupi kwandakabva kwakatangiro zvakabudikiro zvemangoma kuchinhowe kupi kuchinhowe kuri kustudio yaMikela all right yeah saka kuno kwakupi manje kunoko ndakuChill Sport. I'm now a member of Chill Sport Records and I'm Mr. Fantan awuite yo naribe nalevos brother indawo nepower rakadayo so unozoona a passion to do this man a passion confidence dzakawandisa tozodai saka une marecords mangani so far Chill Sport ndine matracks anosvika 6 all right tracks ari kushandwa pamarhythms manyowani wona pokadaro ask me marhythms ese wawo asati abuda ari kushandwa achiri manyowani achitori manyowani une makore mangani makore andinawe 18 years 18 years yeah watanga une makore mangani ndakatanga kuimba zvemangoma ndine 15 years aiwa wataura chokwadi wataura wakapedza form 4 yeah ndakapedza form 4 waidzidza ndadzidza kune makonde ndekupiko kune makonde kuchinhowe all right wakapasa ndakafoira right now dofo kubva grade 1 ndaiva dofo kusvika form 4 ndaiva dofo hapana chandashaya kumba pabreak ndapiwa 6 malunch empunga dofo ndidofo jamani emyase 1 ndirido 1 2 ndirido 2 3 ndirido 3 4 ndirido 4 cha isadi man aiwa ati hapana handitika zvemangoma ndo zvangu zvechikoro ndakasiya nekuti hazvisi zvangu vanogona chikoro ndo vari kuenderera nacho nokuti vamwe vangu vari kutoenderera nacho izvezvi okay inini ndiri kuita zvemangoma kuChill Sport izvezvi hapana singade mangoma angu mese ari kumada havanaziya havanaziya vakakuona saka mhuri yako iri kupi mhuri yangu baba namai baba vangu vari kubhefedia ende mai vangu vari kuchinhowa une hanzvadzi nevakoma nevanengina ndine hanzvadzi but ndine mukoma all right hanzvadzi yangu ndohombe chete but kuvese hanzvadzi dzangu nevanenina chimbowa mhuri saka vabva kuziya yo big up Stenage yesimudiwa yesitatenda nana Trish some of those guys vataura kuti uri kupi vari kuzviziva kuti guy from kumaflats vari kutozviziva kuti mukoma wedu ari kumbare kumaflats but maflats acho akasiyana ka nyatsovataura vari kuzviziva kuti kumbare kumatapi muHarare that's right tiri kuChill Sport Records naFantan yo saka apa wati une 6 marecords waimba 3 ka apapa ayo ko mamwe akudhara hauna 1 kaunozikanwa nako kuchinhowe wamboimba naBongriFire ka naBongriFire ndinopotera ndakamboimba navo but shamwa dzako ndembovadzivawo sevanhu vemarecords saka una kana 1 kauda kumbotipa zvatida kuita manje ka
takuda kushandisira mafans advantage kuti vangoteerera ipapapapatava apa kuti vaite shungu vawane kutsvaga kuti expire kuita nezvei nokuti takavaimbira zvese vanoperera pathis video handiti taimbiro saka aiwa zviti tsvagai mangoma Chill Spot Records Awite. mangoma ese handiti ka isaya waita bo Bo Ghetto Crown King Ghetto Crown hauna vamwe vanhu wada kumhoresa here vanokuziva vanhu vadobhiga do vese vandatobhiga ivava Alright. kuna vamwe vachazongodarika ivava waita bo that's true sharp